King, muri sei? Yes, I am. Muda sei King? Aiwa, bhola tu. Yes, I am. Nice, nice. Munoitwa niko King? Ini ndinoitwa Gina Marina aka Sauro Marina. Alright. Ndimo atiri kungoona ona pama social media. Tisu vamuri kuona nekunzwa. Aiwa. Mukuru wamaworks ndara. Yes, yes. Alright. Saka Gina Marina anoita nezvei? Gina Marina anoimba music, reggae dance music. Alright. Akatanga kuimba rini Gina Marina? Gina Marina akatanga kunyatsozviti akuimba muna 2014. Alright. Up to now achiri kungoimba? Achiri kungoimba nanhasi. Alright. Yeah, man. Sa 20 kubva 2014 kusvika izvezvi makashanda nemastudio api? Ah, mastudios atakashanda nawo awandisa zvekutoti ah, kuti ndimadome nemazita atogona kusvika mangwana tichitaura nezvawo. Alright. Kuma masongs amakarekodha kana maalbum amakaita? Makaita Ah, ini anobvira ndashanda chi chinonzi album, ndaingoita masingles nemango macompilation, mariddims, ndichingopinda mariddims ndichingoitawo ipapo. Alright. Yeah, man. Saka maigara kupi time iyo? Ndogara kuEpworth, ndokwandaitogara, ndokwandogara nanhasi. Alright. Ramwari. Saka chakazoita kuti maghetto youth azive kuti kuna Gina Marina chii? Ah, maghetto ese akaziva kuti kuna Gina Marina through music, Gina Marina through music yake, because aingoshanda achingoimba mangoma, music ichingopublishwa mumastreets chichi, but ah, nyaya yakatanga kuitika ndeyekuti mastudios ataishanda nawo anga ari low, maiziya, ane poor quality, apa tichida pure quality, maiziya. Saka zvasingakwanisi kunyatsotenderera nekuenda kumberi, akasina futi push, maiziya. But, ah, takazonoshanda shanda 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 shanda, bva taenda, bva tasvika kumabig studios akaita sana Chesport Records, vakatisimudzira vachiti rekodza mabeats avo anga vanawo, bva tatomboita kakuti tikanozikanwa nevanhu, vanhu vatombopay attention kumboona kuti Sauro Marina, Gina Marina vari kuti chii, vada kuti chii. Bva tapa vanhu, vanhu vatambirawo nematambiriro akaita, vasina kutambirawo ndivavo vasina kutambira, but kune vakatambira. Alright. Saka ndeipi song yako yakazoita kuti vanhu vazonyatsobelieva naGina Marina muZim dancehall industry? Nekuti hai unoti hai song Music yandakazoona kuti yandikanyatsoproduce ipapo kuti vanhu vanyatsobelieve kuti Gina Marina anoimba, toti iNash Nation, kwaSimplex, Nash Nation 4. Okay. Yeah, man. Wakaimba song yekuti chipa? Yekuti mai vangu musaende makandikumbukirai, ndinoita tsaona ndiri munzirai, zvakanaka zvangu muchagamuchirai, mai vangu ndokuchemerai, ai ndichakutengerai zvamunoda, face powder kana muchipoda, mouya muchipenya kunge ngoda, mwana wenyu padama munditsvoda, vanhu votaura zvakawandira, vanogona kunditiyera nekwandinoshandira, but ndoimba mangoma ndisvike nyama panda, ndoshanda nesimba munzira mari ndichipanda. Hai, ndoiziva iyi, inotondinakidza. Nyika ndiyo. Itori hai, itori one of my Ndo favorite. yakaita kuti vanhu vanyatsobelieve kuti Gina Marina anenge anonyatsoimbawo zvinobatika, ende munhu wekuti anoimba music chaiyo chaiyo, reality life imani. Aiwa, iyi song ndoiziva, yakaipa. Imani. Saka kubva ipapo wangu wangoburitsa masong angangoenda muvanhu? Ingori kubvu kubvu, because ndokudya kwedu, ndokushanda kwacho. Okay. Saya. Saka right now una manager anobatsira kuti zvinhu zvako wanika, kana kuti unongozviitira wega? Zvamai manje hatina mamaneja, tiri kungoshanda ipapo pakungodhonza tambo ipapo tichienda kumberi. Alright. Imani. Saka zviri kukubhadhara here seZimdancehall since takaaffectwa neCOVID-19, hakuna mashows? Zvakumirira sei kuside kwako? Unonzi kumhanya tichidonha, because pane pamwe pazvinomboitawo, maiziva, po pamboyoka something zvo zvambobloka futi, zototi zvinei zvitoda kutoshanda, tazomboshanda futi, popo pamboyawo futi kasomething zvo zvambobloka futi, saka toti zvamai manje zviri kuita kakunobhadhara. But hakana COVID hainyatsopera, mashows pamwe kugomba tenda kugona. Aiwa, titiriko chete, vanenge vakatimirira ikoko vanotoona. Alright, saka Epworth yese ndoziva kuti kuna Gina Marina. Yamanepworth yese inoziva kuti kuna Gina Marina. Aiwa, totenda. Saka pamhepo munobatika here? Imani. Munobatika muchinzani pamhepo? Instagram Gina Marina Music, Facebook Gina Marina. Twitter Gina Marina, everywhere pawangoda ungo every platform rawangoenda unongoti Gina Marina, unondowana ndiripo. Phone number is 0714 131 006, 0714 131 006. Wakabata Sauro Marina, takatotaura zvebasa, tikaenda kumberi. Alright, ah, chingochitoereka last freestyle zvedu, twatangovharisa interview. Ndini ndiri kuvapengesa musendiraini, chero vachiti handina kudzidza gaini. Ndovhura umbe kudarika big maini, handimire kusiyanisa madizaini. Vakuda kuzvivonera nelandline, ngoma mabhanangana, nditori heavy rain. Manokore wengoma unge hobhuraini, ndiri hero rakaona Sarafina heroine. Ndiudzei vari kuti chinyi naimi, dzenga maponga, ndini hobho zvimaraimi. Handidiwa chikozi, ndofamba netime. Yeah man, big up Selector Tate, big up Rare Music. Yeah. Sauro Respect. Marina Music. Respect. Ah, makaipa mudara. Yeah, man. Thanks very much for your time.